muna matu. Yawe! Yes! Makatembeka Yesu. Thank you Lord. Mada. Jayiko. Ndimai rudo. Eto kwa nakairi. Mada buda emergency. Emergency iko kuma tkovu kuno na. Ngati kune emergency budai. Ndopa munozomuka munhu akafamba umu. Mozoti akambotudza. Emergency budai. Abari wewe. Jayiko na. Mada buda emergency. Emergency iko meru na tkovu zino kwa nakairi. Ngati buda emergency. Mada budai mada. Kwa nakairi. Ayo wakakoma kwenda. Nduda kwenda kupi makundifunza kuti ndaenda kupi. Asi you are inviting everyone. Muri invite munhu wese muchidadza mazita edzinza renyu rese. Ezvinotatonzwa kunzi kuna Peter, kuna na Daniel, kuna na Gideon kumusha kwenyu atisingazivi isusu. Matodaidza nemutupo yese. Mada inini ndada kupinda umo. Imi kunatoziva kuti baba rudombo mavamo. Ndiri ndega mbune. Muda kuti ndiite se. Muda kuti ondiraramewo sei kana imimi makuti anoizi mimi nemurume wenyu usiku uno. No midnight 12 matotanga kutondiuraya kudhara. Kunoedza nchini mupenyu. Baba wangu, thank you Jesus. Makanaka ndamboti prayer. Ndambovavarira ndikati prayer. Munopinzireko Mwari muzvinhu zvakaipa mabasa erima. Mairudo muri kundishuvere. Amairudo mukona mbongo. Ndobhadhara rent. Ndinoita zvandinoda. Muri kuona menyu ndo menyu. Munoita zvamunoda. Saka renti yenyu ndoenda kupa allowance kuti mudedzere zvinhu ndikumbura manje. Aiwa kana. Ene mauzo nditsamisa manje. Kana. Mada, inini manje zvandakuita ndikutopinda umu. Nhasi murume wenyu anotoita musanganisirwa kuchinjanisa. Nekuti inini I can't sleep, I'm too high. Ndatu high. Chipindai. Ngatipindai. Ngatipinde. Pindai chikutera. Munotembei kwenyu. Mada, mienzo kumashuro kumsade kundinzwa ini. Kana mamuchifunga kuti ndinokwana kutenda ndikurara panapa juu. Baba vangu soko, amai vangu ubveni, vanhu vese. Indotoraro ndiri mumadziro emberi. Kuuraiwa zvishoma ikoko. Muroyi anobuda kudzoka nayo. Akana. Kana, enjoy yourself, ini ndiye ndiri panapa nechinzwa. Munoshura here inini. Mainoda munondishura here inini.